unonaka ka. Beba xinombopera isso. Eu não precisa maNails. maNails? Olha essa maNails. Uya kwandiri baby. Essa maNails. Ko baby. Kwengwanda ti mari yapera wando kuitira plan ndakumba. Ndikuda maNails. Saka Wednesday bo 20% promotion tinobvisa 20% pa total yako. Yeah, saka baby gana. Baby. Wona mabhegi akanakayo. Shamwari. Nasita yako maNails. Zvimabhegi tozosangumusa nditi. Chitoka. mabhegi akutangira patina. Yes. China. Saka pamati 20% discount anti. Saka zvikuda kuti dzanamugadzira dzakuita $4 nasi. Saka pakutodzoka change. Mutowana $1 renyu munomutengera ka ice cream kasamai. Aiwa, ice cream anjamiti maNails atokwana. Hey,